Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Apana ere ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye wenyuskimba nofumura noitama. Timu yangu ndi mukujasi katadzoka zvakare zviri kupisa na skimbo eva zviri kupisa katope timu yangu. Pasati pira pane zviri kupisa vanasichi mongo bayo button subscribe kuti zamu sare pane zvese zvinenge zvichiitika zviri kupisa pasore gondo anditi. Nominee number 3 in the Chekupenga adzoka zvakare mukomana nekutuka ini chandirongokonana naye kutuka vamwe. Kana uchiparidza vhangeri rechokwadi usatuke vamwe. Iwe paridza rako rechokwadi iwo vachiparidzawo ravo adzoka zvakare. Kwa player akacopyright kwa kudaro tenda ukona. Kwa player akaitwa copyright kudaro. Tida kumfumura makandiwa tichangogara chimfumura kusvika tafa. Sezva tinongoita guti, sezva tinoita magaya, sezva tinoita Pope Francis. Akafanana vara venyoka vese. Yes. Mumwe akareba, mumwe mupfupi. Mumwe anotaurisa, mumwe anotaura zvishoma. Mumwe akadzungaira, mumwe akanyanya kudzungaira. Mumwe izungairwa, remazungairwa. Asi vese vana venyoka, hapana munhu kwaya. Yes. Kutuka kana uchitongotuka chete because the Bible rinototsura kuti mazwi enyu ngaave seasoned with salt. Manje akahasi hapana salt yatiri kunzwa mukutaura kwake. Where is the salt? Apinda, he's our nominee number 3. But I don't know why the network was acting up today. But anyway, we are here. Thank you so much for coming back. I think I have to say something before we play the videos we want to laugh about. I hear that people are trying to demonize me. Some are giving me an award for being the most insulting preacher in the world. So, you know, when you don't know the truth and you want to fight the truth, what you are going to accomplish at the end of the day is exposing that you are going to expose yourself. Yes. You are going to expose yourself, and the word is going to prove who you are. Andizive kuti munozvinzwa here imi vanogara panyika, maZimbabweans, fellow Zimbabweans, fellow countrymen, and believers all over the world. There is a conspiracy that is rising up against us, against me. Everyone is starting to fight me. Everyone is trying to get the world's attention by talking about me. So, in a bid to try and demonize me, to say, what kind of a pastor is this who calls other preachers charlatans, foxes, and so forth? They don't understand that they are not talking against me. They are not talking about me. Yes. They are talking about Jesus who sent me. We don't get easily offended. As I talk to you right now, I don't think I really feel the need to respond to everyone who talks against me. Because by trying to respond, I think we appear like we do not want to talk, we do not want them to talk about us the way they talk. Yes. We appear like we want them to stop castigating us, name-calling us, slandering us. Some are even more desperate to the extent of creating stories. And you are going to see that sometimes we are going to find people creating evidence
by which they are going to say, he's a wicked man, this is what he's doing. People have computers, and computers use softwares. They are going to create fabricated pictorial, video, and audio evidence. And those that are not wise are going to believe those fabrications. But we, like I said last time, we are not going to be worrying about that. There are people who say Jesus never preached the way Chiwenga is preaching. He never insulted anyone. And when I hear people say that, I wonder, is everyone in this country lazy to read the Bible? Lazy to read the Bible, but too eager to say the Bible says this, the Bible says that. Can you really tell me what the Bible says and what the Bible doesn't say? Can you? Kana ukanzonoda kukuzvinyadzisa ungaudze inini kuti Bhaibheri rinotaura zvakati. Chokwadi. For the benefit of believers, I am going to read 3 scriptures and then I am going to cite 4 others. The 4 that I am going to cite, they are going to make up 7 scriptures. In those 7 scriptures, it was not another preacher characterizing false preachers and cursing false preachers and agents of the devil. I am not going to quote a scripture in which Paul was exposing false preachers, Peter or John. I am going to give you scriptures where Jesus himself was talking to other men. Most of them were men of God, in brackets. They were feigning themselves that they were true preachers of the gospel of God. But Jesus was the only man who had come with the truth. And having come down from heaven, he knew who was and who was not sent by heaven to preach the message of heaven. Vaya vanoti Jesu anamboparidza achidaro, maparidziro achiwenga ndaSatani ndamadhimoni, munhu wepi anotaura kuti vanhu vese vakarasika? Munhu wepi anotuka vamwe vafundisi kusvikira kwakumuka vamwe vane misoro mihombe nevamwe vane misoro midiki vachiti toda kumupa award yekuita mutuki wemwedzi, the award of being the insulter of the year. Uchidaro uchifunga kuti uri kufumura inini, Yes. uchaona nhasi nemavhesi andichavhurisa kuti ndiJesu wauri kurwisa asi inini. Yes. Handiti munoti Jesu haana kumbotuka vanhu? Handiti munoti Jesu haana kumboshora vamwe vafundisi? Handiti munoti Jesu haana kumboparidza achitaura mazita evamwe vafundisi? Imi munodaro kaimi? Imi mungandiudze zvakaitwa naJesu nezvisina kuitwa naJesu? Imi mungandiudze zvinorehwa neBhaibheri nezvisingarehwi neBhaibheri? Imi pane vhesi yamunoziva imi yandisingazive ini? Ina handipote ndichiverenga Bhaibheri kai. Ini neBhaibheri tiri nyama imwe, toshanda tese. Izvezvi mumwe achatoti ndiri kuzvikudza. Handisi kuda kukuverengera ivhesi yakatukwa vanhu naPauro kana naPeter nekuti ndowedhera munoshandisa kuti kutukwa. Isi hatishandise izwi rekuti kutuka. Yes. Tinoshandisa izwi rekuti kufumura. Yes. Mupurisa akaverenga mutemo achiti wawanikwa uchitora chibage chemunhu mumunda memuridzi uri mbavha, nekuti section yakati, paragraph yakati inoti uri mbavha. Munhu akadaro angataura here kuti mupurisa uyu anditi ndiri mbavha?
kana kuti munhu akadaro anoti mutemo wanditi ndiri mbavha. Chaitwa nemupurisa kungoverengera uyu mutemo kuti kana mutemo uchimutarisa unomuti munhu akaita sei. Yes. Mufundisi haasi muparidzi chete weshoko raMwari. Mufundisi mupurisa waMwari. Yes. Anofanirwa kuchengetedza mutemo waMwari pamwe chete nekubata vanovhuna mutemo waMwari. Yes. Izvezvi zvandataura izvi mumwe hazvizive. Ndinofunga kuti dai ndawana bhaibheri shona. Vamwe vanonetseka nekunzwisa chirungu. Tikuda kuseka kanhema panapa, saka ndikukuprepare kuti tigoseka nhema zvakanaka takasununguka. Usinganzwe mhosva kuti pamwe taakuseka vanhu vaMwari, pamwe taakushora vanhu vaMwari, pamwe tiri kutuka vanhu vaMwari, pamwe tiri kutadzira vanhu vaMwari. Yes. I am going to share with you these scriptures, and then through these scriptures you are going to realize that you have got all the liberty in God, not only to help me to join me, expose falsehoods and those that peddle them, those that distribute them, and those that publicize them. You have got a duty to do so. If you do not do so, you are sinning against God. Yes. And I wish I could read the Shona Bible. You've got it? The Shona Bible is coming. These scriptures, we want to read all of them in English and in Shona. Tiri kuitirawo vamwe vakakurira kusina kunyanyutaurwa chirungu stereki, chirungu chinovanesa, hakusi kudada, haisi language yedu chirungu, saka haisi mhosva kusachigona. Ukatadza Shona ndo patingatokuseka kuti wakutadza mutauro wako sei. Yes. Ukatadza kuchirungu haisi mhosva iyi. All right. So I am going to read Ephesians chapter 5. Hapana here ane namba muponere zisore gondo. Hapana here ane namba muponere zisore gondo. Pane masele bagabuda offside nezuro. Pane masele bagabuda offside nezuro. Eti noi now. Peshona kwete chindau. Zichiverengwa naye when you skimba no fumura no itama.